tokochesa saka ndapagaya nditonyatsopa dhomesa apa sasgaye inini futi sangaire amikela ndiperi team tishitangidze Mikel exclusive. Arweta know me boy sangdo bangu juyu Madzimai amizaitendi matitodi rasta ini nine mubvunzo ini sei muchigara kuti nyuma kapimika ini nine mubvunzo ini sei muchigara makaviga mukwende ini nine mubvunzo ini sei muchigara kuti nyuma kapimika ini nine mubvunzo ini sei muchigara makaviga andiwaona pane nyaya gara pasi tombotanga kugaya ingawani ndinotombotaya asi uri kuona ingori mufaya mune mukwende wasamson chenjera kuzoutetera narobson ipapo ndichiti handiudise kozi vanozongoda kungonditsara araitana ndine mubvunzo ini sei muchigara kuti nyuma kapimika mune makwendo ini nine mubvunzo ini sei muchigara makaviga mune makwendo ini nine mubvunzo ini sei muchigara kuti nyuma kapimika mune makwendo ini nine mubvunzo ini sei muchigara makaviga mukwende aiwa amuzati mandipindura pamubvunzo mukupotera chabakabata imimi tibira tobva tadzoka pamubvunzo hatirove takaviga mupini ipapo chiti ndini inini kudzamara futi mangwana ndirini zvagara ndozvandiri urikuona pakati saindi ilebo saka takutoti salama leko kanzi waitipindewo kana matitambira tokumbira umoisawo ruvheneko ndagara ndokuda unoziya ndokuda we unondida saka ininewe toda aiwa bebi imbomira nimbokutongesa nekuhwina kwawakaita kwawakandirovesa nonyaya yacho handikuda kutokochesa saka ndapagaya nditonyatsopa dhomesa apa sasgaye inini futi sangaire rega ndivaimbire mangoma ini kozi kana ndakazoda nonodairere madzimai kendi kana ndakazoda nonodairere uchingoti teti manipo kana ndikadana unodaira here ndichitisani midepani ndikadana unodaira here ndichitisani WepaMhangura matitodi sango pangu zvipiwa katsodi makutoona kuti zvatova zviroti pangabloti Njonda Kadzi achitongochiva kuti waiteti vadiwa namadzimai takwenda atakasiya mapentekosi takumasowe kanai ipapo tripi to Dubai kana kuchaina kushanghai statement ndokutoka siya mapentekosi wakuti chiwe ndakumasowe ndakatransfer malevel chizvionera wala tina madzimai akati chizvionera tenda kwara chizvionera papa tutotobaya it's now official uyatonyura chizvionera naye kiti aiwatonyura komakilati vari kupi komakilati vari ku ngofana kana ndanyura zverudo musere semungazivevo kana ndamuda ndazviona uri Judas Iscarioti iwewe chakafugidza moyo ilavhuko kana ndamuda musanditukire munhu wangu handidi nemunhu wangu nyaya dzemoyo it's okay tozvionera naye akendi abo Loud and clear, Platinum FM, Platinum Vibes right on the beat. A collaboration rati kugadzira iri. What do you think? Unema findi fuwa ya urukunzwa moyo situoto eskandao machanere paru kusanyo mangoma sipapori wana Madzimai Ikendi featuring sang D WepaMhangura. Platinum FM, Platinum Vibes, Platinum Podcast. Peace.